Kweduno mabuja akanakisa tauya nhau dzomanhoko dzanyasi zuva rochina mwedzi uno waNdira. Tiri kuverenga mazuva 550 anosera Jobhosikara akandopfigirwa mujere pakanyangaritsa. Tikaiti kunyepa zviri munhau dzanyasi, Jojo Charamba gotanika pachena kutoti hurumende yeZANU-PF iri kuita kusha kutoti vanhu vanokona kuimukira. Heno kuti ari kumubwei kana kuti ari kufungei, ipapa atozama kuvhundutsira vanhu achireketai kutoti gorekai kuita izvozvo zvokufungidzira kuti munokona kuita zvese zvamunoda nokutoti tino hatatokuvhiringidzai kwaigozvizamai muone zvinoitika. Hede dai wasiri kushaba wakandonyarara wachida kuti waratidze vanhu zvaunokona zvacho, kuno mushiro wari kuita. Heno pakaita kunyangara chaiko. Hurumende iri kuti iyo yatouya nokuzadzisa kureketa kwayo kwokutoti ida kunhadzira vanhu vokubulawayo mvura dzavo kuti dzireke kugonetsa, wareke kugosaya mvura yawanoda madira aJojina. Ipapa pauri kureketa kuti kwaita goisa mabhirioni 9 emari yomunyika kuti aite kunochera zvibhorani. Unobva waita kuona kuti mifungo yacho mifungo yehwara hwaka kuti waite zvokuti nzvimbo dzese dziboye mvura zvisvinhu zvakanaka. Aiwa wanofunga izvo zvokuchera zvibhorani mumaguta, kuchera zvibhorani kumaruzevha. Unobva waita kuona kuti tiribe kwatiri kuenda. Tikaitiwo hedu kwainoperera nyaya yacho, asi zvakaita kunyangara. Kambani yozesa ipapa yagoreketai kutoti tirekererei kuenda kwakaita magetsi mazuva apfuura yaya kwakuno zvazviri kunetsa kunosvikira magetsi akawanda kuinsukamini. Pane yavanotenza pachirungu kuti insukamini 330 kV substation. Tikaiti goona ipapa kuti zvinopera zvakaita sei, asi wazhinji kawo kujecha kweduku magetsi achiri kundosaika musaikiro waanga agara achindoita. Wari kutochema ngokumasabhabha kawangoajaira kuti wanobatiwa nokunge zai wasinganyimiwe magetsi, wamwe tese tichindonyimiwa. Tikaitione kuti zvichapera sei ipapo. Zvawadza nyasi apo paita bhazi rokuCAG rinenge richienda pamugwagwa iwo karo inoenda Bingham ravhiringana noimwe motika duku yorudzi rweMazda B2200. Pakaita kunyangara wakomana kwapfa vashanu kukatokuwara vanosvika 10 vachiri kurapiwa kureketa kuno. Mweya wapfa dai yazorora murugare. Kumwe kuhwadza kwaitika pokare izvezvi kunzvimbo yoPenalonga kuri kutoita chibatai murefu batai mupfupi. Vanhu vari kuzama izvezvi kuti wafukunure pasi padhirikira mugodhi, apo vamwe vari kuchera vanofungidziwa kuti vanosvika 15 vanosenza pamugodhi weRedwing Mine wadhirikirwa ipapo. Njodzi dzinoitika pamugodhi uyu dzakaita kunyangara. Gore rega rega panenge paine zvikuru zvakadandi zvinoitika, zvinoita kuhwadza chaiko kuti kundosvira kutoti zviite zvisvinhu wakuru vanoringana zvokuchengetedziwa kwevanhu panguva dzokuchera mumabasa momu. Aiwaita zvimwe zvinhu idi. Asi munotoziva kutoti nyange wakasataita zvinotoramba zvinodano nokutoti mugodhi ino ndiyo mwe yomugodhi inobatsira iwo ana Scott kuti waite mari dzavanoreketa dziya. Pakaita kunyangara chaiko. Mapurisa agoreketa kuti tichiri kutsvaka vanhu wakabira bhangi roNedbank mari kubulawayo. Kwaiye wakatiza nomari inoita zviuru 240. Tiri kutsvaka vanhu 100 chaiwo, ndo watiri kuda. Kwai anenge aboya kana kuziva chokureketa pane zvavo ngaagonyepe mapurisa ari padhuze. Tikaiti goona kuti penyu wachabatsirwa nevanhu. Heno mabiya angu kuti zvichaita sei. Zvikoro zvofundo yepamusoro ipapa zvatanikiwa pachena kutoti vari kuita zvavo zvomutsepwede, vachiita zvavo kuita kutsitsirira chaizvo. Wapwere wari kuuya kofunda ikweyo. Ipapa chiri kutonetsa kwai izvezvi wari kuti dhora ribodzi rokuAmerica raakutopfuura madhora omari yomunyika zviuru 12 chaizvo.
pakaita kunyangara. Apa wafundiwo waberekiwo ndo vari kundopuwa mari dzaMuturidzi. Hino kuti zviri kumbotekera sei, wakomana waona padare ibva waziva kuti paita kunyangara kwai kunoita kupona wakasimba basi. Isusu wakaonda kutsitsirana nokutsitsiriwa kwega kwega, paribe kana chibodzi chinoita kuti tipone ipapa. Tikai tione kuti zvichasvika papi. Asi chandinoziva, kana wakaramba wachibira warombo wachapedzisira wasina pokuba, wotanda manje kuenda kobirawo iwo wapfumiwo. Tikai tigoona kuti zvinopera sei. Makambani mazhinji kureketa kuno ari kuhwadziwa kanino zvakareketeka naye waMthuli munguva yawakatura kutekaidziwa kwemari kwegore rino. Ipapa nyaya yomutero wevhati iya yaita kuti zvinhu zvitande izvezvi kuchinja. Masitoro mazhinji nozvitoro zvizhinji zvatotanda kukwidza mari dzozvinhu zvadzinotengesa. Wachireketa kuti aiwa takwidza pamutengo kwaiti rundoita kuti zvienderane nomari iri kureketiwa naMthuli. Muthuli ari kureketa izvezvi kutoti madhiringi anomwiwa iyo makokora atinoditsa aya abva aisiwa mumwe mutero pokare wachibva wati nomari yovhati yabva yaingidziwa pokare mutero wacho. Njodo ipapa homwedzi wano ndodzicharamba dzakaita kusauka. Patiri kumbotenga madhora 4 aya zvichakoneka bato madhora 2 kana madhora 3. Angambori madhora 3 madhora 2 angambori madhora 2 aiwa pachiribe. Warume zvakaita kunyangara. Rekai tione kwazvinoperera izvozvi. Zinara kureketa kuno yaitawo zvareketiwa iyonayo makambani akaita sana Delta kureketa kuti wari kukwidza mutengo zvienderana nezvakareketiwa naMthuli. Ipapa zvanyasi mazambuko omugwagwa ari mugwagwa unobva Beitbridge uchienda Harare nounobva Plumtree uchienda Mutare uchipfuura noMbulawayo. Paribe kupona kwaizvezvi zvakwidziwa zvakapetiwa kabodzi. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei. 100% increment pachirungu. Asi imwe migwagwa yese yokwedu Buja inoenda Karoi Kariba zvinoenda zvakadando kwainenge ichibhadharawo madhora 3. Zvese zvawakareketa paribe kana chibodzi chawari kuita. Muthuli anga areketa kuti aiwa takuchinja toti zvaakuita zvikamu 50 kubva muzana. Kuno aiwa wabva watozvipeta wakati ndezvenyu izvo kwai munozojairira kuti isusu tiri vanhu vakavimbika. Hwendo huno rekai tione kwazvinoperera idi. Wanhu apa mujandirere wari kuita kuhwadziwa nehurumende nokutoti kambani yonasa iri kundovapa mari yakaenderana namadhora 20 basi omari yekuAmerica. Wazhinji wawo tsavatsawa yavari kutambisiwa yacho pakaita kunyangara. Unosaya kuti chiri nani chiipapa nokutoti mari yavari kupuwa iribe kana chibodzi icho iri kukwana. Unobva watoona kutoti wakuruwo wanondofunga matumbu yawo basi uye kufungira zvinoita kuti nyika yese ikone kupona. Ipapa pokare nyasi kwai inobatoro CCC akamboita muteedzeri wemutungamiriri weguta roKwekwe Kanzura Mukosana kwai watisiya. Tikuti mweya wawo ngauzorore murugare. Mweya wawo ngauzorore murugare. Wakambosenza pachipatara choKwekwe General Hospital. Wakambosenza mubazi rinoringa nezveutano. Wanga wari munhu aida fani zvekureketa zvinhu zvinobatsira vanhu panyaya dzeutano. Mweya wawo ngauzorore murugare. Chikwata cheZimbabwe chakasvika nozuro kunyika yoSri Lanka kureketa kuno kwaichatamba mutambo musi womugowera. Mutambo wekiriketi inotambiwa kuSri Lanka izvezvi inenge yange yamboda kumisiwa asi rekai tione kwazvinoperera. Wakomana wekwedu wari kureketa iyo kuti aiwa wari kumirira kuti wahwine. Charamba takaringa hedu kwazvinenge zvichienda. Apa tikazoringa dzirikitika pasi rese. Oscar Pistorius kwai ari kubuditsiwa zuva ramangwana kubva muTirongo achienda kopedzisa mutongo wache ari kunze kweTirongo. Aatonzi kwai ari kurambidziwa kugomwa doro pokare paanenge akunze ikweyo. Rekai tione kwazvinoenda. waRamaposa wari kusangana izvezvi neiye mukuru wapanduki wekunyika yeSudan
kwaya ari kutenderera nyika dzomuAfrica achireketa nawo katombo kanyai ari kuda kuedza kuti wakone kumugashira zvisviite zvisvino. Hino kuti zvichaitika chere izvozvo ticharamba hedu takandoringa kwazvinenge zvichienda. Uko Sierra Leone yareketa kutoti akamboita mutungamiri wayo nyika atonzizve zvaanomhosva yokuda kutengesa nyika tirizeni pachirungu. Hino akaipona tikaiti goramba takaringa. Kwaya akambozama kubatsira vanhu kuti watore masimba zviri pamutemo. Kaitione kuti zvinopera sei. America kwaizvezvizvi yabanha bhutsu svinu kunyika Uganda wachiwabisa pachirongwa chokutengesera zvinhu zvinorimiwa kuno kwaAfrica choAGOA. Kaitione kuti zvinoita sei kugohwako, kuti kugohwa kusvinu chere kana kuti kugohwa kushoma. Ticharamba hedu takaringa kwazvinoperera. Kambani yeGoogle yakabatiwa nomhosva yokupindira vanhu vasina kubvumirana nayo, invasion of privacy pachirungu. Ipapa rikaitione kuno wakanzi wabhadhare mari yechoupenzi inoita mabhirioni 5 iko kunyika dzokuEurope uko. Rikaitione kuti zviri kudini, asi watobvuma nyaya yawo. Wapandukiwo hondo ISIS wagoreketa kutoti ndo watanda kuita zvokuvhiringa nyikayo Iran, zvauraya vanhu vanoita 84 pachirungu. Pakaita kunyangara chaiko. Apawo kuAmerica kuri pechisvinu kureketa kuno sondo rino nyaya yeEpstein ndo iri kuramba ichireketeka izvezvi. Mazita masvinu makuru aburika kutoti vanhu vamwe vaaijidzana nawo wakaita sana Bill Gates, ana Donald Trump, vano mari wese kane paribe kana mubodzi anga aribe kumboenda ikweyo. Rekaitione zvinoperera. Nhamo ndeyokundoti Epstein wacho akapfakawo, saka pachiribe anokona kunyatsoburitsa zvinhu zvacho sezvazviri. Munyaya yegumisira yanyasi kwaina Vladimir Putin taakutoda kupa vanhu wese vari kuhwira nyika yeRussia wariwo kunze kunyika kuti waite zvizvawa zvomunyika yeRussia. Kana wadaro nemhuri dzawo dzaakukwanisa kuboyawo pokare pokuenda wachienda kogara wari zvizvawa zvonyika yeRussia. Aiwa rikaitione kwazvinenge zvichiperera kuti ndokupi tinenge tichizokunyepai. Tiri papo zvedu mabuja. Aiwa rikaiti zorore kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.